Hello guys, kariseka Sunday kenyu. Ndati ndiri mugroup redu repaWhatsApp reZim Confessions. Ndabva ndadhumana neimwe audio. This audio is a leaked audio yemusikana ari kuronga neboyfriend yake kuti boyfriend yake iuye izoba pamba paanoshanda. It just shows kuti nyika yatava kurarama, it's just a dangerous place. You don't even know kuti whom can you trust, nekuti kana musikana wako webasa ariye anosara pamba and yet overplana kuti adane marobas. It's a sad world. So regai ndibva ndakuplayera audio and please tell me kuti what do you think panhau iyi. You can write in the comment section. Ndeipi zviri sei? Ndaiti inini pane pandakaona pane pakangoiswa chisefa chigaba chisefa so chemari. Saka ivo vanhu vepanapa kazhinji kachona Friday neSaturday vanobuda zvekuma2 vozotodzoka I think dzimwe kuma1 kana kuma3 AM vese mukadzi nemurume. Asi panenge pane pangori nevana, mwana wachona muhombe haana kumbokura zvekutodaro, ane 19 netumwe tudiki tumafomu grade 7 and grade 6. Saka hameno kuti inimi munenge moita sei, cause pauyu pamaning green pamawindo achona pane bagla bar kana plus vanhu vachona kana vasati vauya mashini baba vachona gedhi harite sei harikiwe. Saka kuri kwakunzi munenge mauya ukangopinda pagedhi pachona moenda nekuright side moverenga kuti 1 windo rekutanga, 1 windo rechi3, 1 windo rekutanga ndi mubva mati rechi2 pane rechi3 pachona ndokubedroom kwachona ndokusaidi kune chikaita kunge chipau chiso chinonzi chimachiziye zvino chikaita kunge chiraundi so chikaita kunge chibhenji but chinovhurika choiswa chidomunainhikirira chona mukati. Saka hameno kuti tinobudirira here padhiri rachona iroro. Ende futi vanoita maraundi emagrosari. So fakutara kunoku mumba imomo mukati mupaseji mune mabhokisi anosvika kuma7 ema12 lita anenge ane 12 ma2 liters ayaya. Then mugaraji panze pane futi mabhokisi emasefi maki anosvika kuti kuma70. Saka pakaipa hameno titodiwa guys, toita sei? Ndiwo emamwe maaudios andadhumana nawo for now, but I'm going to go back muma streets eFacebook ndotanga kurwa maresearch, then I'll come back ndobva ndauploada ndikazangana nemamwe maaudios. But if you have a maid at your place, ameno you can write in the comment section kuti maonero ako, what will make a maid do such a thing kwauri kuti maid azosvika pakukubetreya zvekuti anotsvaka matsotsi obva ada kupinza matsotsi kuti ubirwe mari. Chii chinokonzeresa? Kusabhadhara here vasikana vanoshanda mudzimba, kubata vasikana rafu here? What's going on? Saka kana if you have an opinion, you can just write in the comment section. Ndichazodzoka neimwe video with our confessions dzemuzuva ranhasi later on.